Ndoda kukukwazisai nekukugamuchirai pachirongwa chamunovigirwa neMandara SDA Church online pachirongwa chedu chiKristu nechivanhu. Chimwe chatinoda kutenda kwamuri vaoni vechirongwa chino ifeedback yenyu yamunotipa. Ndakanzwa pane kuchema kwakanyanya paprogram yatakaita Pastor Makata munhu, Pastor Madi, ndo zvatinoda kuti chirongwa chifambi. Pachirongwa chatakaita chemanjuzu, nhasi tine musoro wenyaya wakatinakira. Unoti zvoni ndakamitiswa nevafi. Mufi akandimitisa. Sure. Dai Mwari vatibatsira pachirongwa chatoda kufamba nacho. Ari kutaura kwamuri muchairi wechitima ndinoitwa Adin Momba, a literature evangelist. Kumabhuku ndo kwatinotambira. Toda kutenda Mwari panguva ino ndichapa mukana uno kuna Elder kuti vakwazise vateereri. Kazwai vateereri, hama neshamwari dzedu munofamba nesu pamwe chete mukati mechirongwa ichi. Ini ndinetwa Evangelist Chikonde kana kuti Elder Chikonde semazira munondiita nguva dzose patinenge tichifamba tose. Tinoda kutenda Elder Chikonde mubasa raMwari ratiri kuita rekudzura nyanga kuponeswa kwevanhu. Amen. Tine muyeni wedu muzuva ranhasi. Elder, taurai nevanhu. Tinokukwazisai mose muzita raJesu. Pasi rese tenderere apo tiri kupinda muchirongwa chinodzidzisa pamusoro pevapenyu nevakafa. Mwari atibatsirei. Ari kutaura kwamuri Elder Mashaira. Tinoda kutenda Elder Mashaira. Elder Mashaira ndo guest wedu muzuva ranhasi. Muchaona kuti patiri kufamba nechirongwa chedu chiKristu nechivanhu, tiri kuda kutora vanhu vane ma-experiences ekusangana naSatan, kuita head on nemweya yetsvina. Saka chimwe chamuchaona zvakare mukufamba kwatichaita muchirongwa chedu, kupinda mubasa raMwari. Patinopinda mubasa raMwari tichienda kunoita witnessing, kuita kuti vamwe vaone kunaka kwaMwari, idi tinoona mabasa makuru aSatani. Sekutaura kwandaita musoro wenyaya watinawo muzuva ranhasi unoti ndakamitiswa ndikatoita vana vaviri nemufi. Tichitangisa rusando rwedu, ndichakumbirawo Elder Chikonde vatinamatire. Ngatinamatei. Baba vedu ari kudenga, Jehovha musiki wedenga napasi, toda kukuongai nekukutendai Ishe nebasa guru ramunoita rekutiponesa isu nekutishandisawo kuti vamwe vaponeswe muchishandisa isu. Toda kukutendai nechirongwa ichi. Makachironga kare mukaziva kuti program iyo ichaitwa isu tisati tatomboziva nezvayo. Amen. Kune vazhinji vamakatageta vakaremerwa, vamwe vashayiwa zvekuita, vamwe vaedza zvose vapererwa. Asi makaona zvakafanira kuti kubudikidza nechirongwa ichochi musvikire vazhinji. Amen. Kunyange vakasungwa, kunyange vari mumatambudziko api neapi, muchavashanyira nekuda kweprogramu ino. Tigonzwa matestimonies evakawanda vachati zviro kwazvo Mwari akatibatsira nekuda kwechirongwa ichi. Chitungamirai basa riri pamberi pedu. Amen. Taurai murimi, mutishandise semudziyo. Pachapera sevhisi yanhasi vakawanda vange vabatsirika nekuda kwaJesu anogara nokusingaperi tokunamatai. Amen. Amen. Toda kutenda Elder Chikonde mukutangisa program yedu. Makamboitawo here encounter maybe nezvatakasangana nazvo. Ini ndinorangarira pane imwe nzvimbo taenda kunoita munamato weusiku. Pachechi apa kuna mai vakauya kwandiri vachiratidza kushungurudzika. Chavaida kusunungurwa chinhu chimwe chete, ndechekuti murume nemwana wavo vese vakafa. Vese havasisina, havasisina shamwari, but chinorwadza mulife yavo ndechekuti vaviri ava, baba nemwana, vese vanodzoka. Vakandiudza inini kuti pamunamato weusiku huno kana pane chinhu chandingade kusunungurwa naMwari ndinototya kunorara. Nokuti pandinoenda kunorara vanoita majuti ekundichinja.
vanouya mukomana ndiye anotanga Exactly. hanzi ndinotoona fesi yake Yes. and then baba vouya. Yes. Munombosanganawo here nezvinhu zvekuti taviga munhu Yeah. munhu tatomuviga Yeah. but munhu iyeye ari Yeah. kudzoka Yeah. not kupinda muwitnessing tichingoudza vanhu kuti vakafa havana chavanoziva. Yeah. Pane here zvinobatika zvamakaona muministry Amen. zvinoitwa nevanhu vakafa? Sure. My experiences atakasangana nawo akawandisa, but regai ndingotaura imwe chete yandakasangana nayo 2007. Okay. 2007 ndiri mukati meimwe nzvimbo ndichiita crusade. Pandaita crusade kudaro, pane mumwe musikana akauya kwandiri akati, Elder, baba namai vangu vakafa neaccident Okay. 5 years ago. Vafa neaccident 5 years ago, but ndinoti ndikagara ndega ndichitaura ndega ndichifungisisa nezvemari, ndikangofamba murodhi ndo ndatosangana nawo. But chinoshamisa ndechekuti vamwe vese vari kufamba munzira vanenge vasingavaoni, but inini chete ndindenge ndichivaona. Zvikanzi ndavaona kudaro, amai rimwe zuva vakanditi, mwanangu ndaona rufungiso musoro pemari. Kuna nhingi bva vatondiudza munhu wavaimbowadzana naye vasati vafa. Kuna nhingi asina kundipa mari yangu yemadhoiri. Enda kwaari anokupa mari. Handichisvika kwe zvikanzi taitoti mai venyu havana kutaura kuti vakasiya mari izvo. Ndobva atopuwa mari iye. Amen. Saka hanzi kune maexperiences akawanda aisangana nawo vachimuudza. Baba wake chaivo vakati, hapana akafambira mari dzangu, enda kubasa kwangu, izvozvi zvari kutsvaga munhu wekupa mari. Hanzi ndasvika kubasa kwegu zvikanzi isi taitoti baba venyu isusuka havana kunge vasiya vataura, ende havana hama. Saka akataura akati hanzi akabva atopuwa mari iyeye. So chakatanga kuita ndechekuti akatanga kudevelopa much interest muhope achona kunge vabereki vake ndo vari kutaura nani Naye. paakazotanga kusensa danger kuti auye nenyaya yake kwandiri, anga kutanga kuita mumwe munhu ane pfari, akupota achidona. Ndo paakasuspekta kuti kana vari vabereki vangu vandiri kusangana navo, ko izvo zvakuitika zvakubva nekupi futi. So pakauya neissue yake tikazotorana nemaelders, vataenda pamba pavo tichibva taenda kunonamata. Maybe tisati taenda kure. Yeah. Musikana watiri kutaura nezvake, Yes. ane kutende here kana kuti makasangana nemunhu muchitoita crusade Yes. asina faith yamunayo Yeah. yekuti musavadha? Ndizvozvo musikana uyu akanga asiri musavadha. Okay. But akatozoita musavadha pamusangano iwoyi nekuda kwethis experience. Alright. Taura Yeah. news. Saka chakazoitika manje ka patenda namatambo kwavo, musikana uyu anga kuita nge munhu akuremara, akutanga kubhenda zvigunwe, muromo wakuenda pasaidi nekuda kwokudonha kwaanga kuita kwekwe. So paakaya akatsanangura experience yake, ndakamuti semanzwisira ndeta nematsanangurira ndita Bible, vanhu chauri kusangana nacho ka hawasi wabereki wako, it's a very dangerous enemy, but iri kupretenda. Zvikanzi shuwa here elder, ndikati ndinoda kuzviona kuti pane zviri kuitika behind the scenes. Regai tiende kunonamata kumba kwenyu. Pataenda kunonamata, elder mufundisi, tanamata musikana uyo akabva asunungurwa kudaro, isu tangonamatira kuti mweya tsvina asapota achiiona, but muromo wakadzoka ega panzvimbo, zvigunwe zvikaswatanuka izvi. Hatitaure hedu mazita panapa, but kune imwe mhuri yekuti ndikatomenchena panapa, mukaenda kwairi nona kutokuudzai kuti tisu takatonotaura naelder kuti pane musikana ada kukuonai nenyaya. Kubata kwaMwari. Amen. Yes. Mwari anosunungura. Amen. Yes. But tikatolereta zvinhu izvi Yes. zvemweya yetsvina izvi, Exactly. hondo yaMwari naSatani, Yes. dai Mwari vatibatsira. Yes. Panguva inoyi toda kugamuchirai paprogram yedu elder. Yes. Mune testimony yamafambira Yeah. Yes. pamusoro pamai vamakasangana navo. Yeah. Mai ava vakafirwa nemurume, Exactly. but zviri kuratidza kuti vakatozoita vana Yeah. nemurume. Yes. Taurai nesu rwendo rwenyu kuti rwakamira sei? Muchirongwa Church Advent Yeah. Mission to the Cities, All Okay. right. takabuda 2014 Uh-huh. ndobva taenda kune imwe nzvimbo. Yeah. Nzvimbo yatakaenda takaaloketwa Yeah. mapreachers munzvimbo dzakasiyana siyana. Yes. Saka taaloketwa munzvimbo dzakasiyana siyana, ini ndakapuwa patakano aloketwawo panzvimbo tairara tiri 4 All right. maspeakers
angani masite akasiyana. Okay. All right. Saka tiriko takakumbira kuti tiwane nhengo dzechechi Yeah. dzinotibatsira kupinda mumusha tichiita witnessing, Yeah. kukokera vanhu non-advents kumusangano uyu. All right. Saka ndakawana vakomana vairi Yeah. vandaifamba nawo. So mukufamba kwedu taifamba pamwe tichingwana nguva yekukokera chete, pamwe tichipa mabhuku, pamwe tichitoita zvidzidzo. All right. Now mukuita kwetaita zvidzidzo takasvika pane imwe nzvimbo rimwe zuva, pana mai vakanga varipo vanga vakafirwa nemurume. Okay. Vaifarira zvidzidzo zvedu. Yeah. Ndokubva taenda pachidzidzo che-state of the dead, Chimiro chimiro chevakafa. All right. Okay. Vakati ichi chidzidzo ichi panapa hachishandi ichi. Yeah. Sure vaifanira kudaro nekuti experience yavanga vanayo mukufirwa kwavo All right. yanga ichikontrasta nezvavakanga vari. All right. Saka mai ava vanoramba kudzidza chidzidzo chechimiro chawakafa nesu. Ndobva ndatoti vakomana nhasi panapa hapana chidzidzo takutoenda. Mai vaya vakati ita ichi muchidzidzo, vakatigombedzera. Tikati ichi ndio chidzidzo chetikufamba nacho nhasi ichi. Statement ramakataura rakaita kuti varambe chidzidzo raiva rekuti kudii? Vakafa havana chavanoziva. Okay. Takataura izwi rekuti vakafa havana chavanoziva. All right. Mufi kana afa hapana chaachaziva. That's why vanhu vachigowana mbatya dzake nezvese zvake, kuratidza kuti haachina nzvimbo pakati pedu, havana chaachanoziva. Saka mai vakaramba vakati ivo zvamuri kutaura hazvishandi nekuti baba wepanapa vakafa, murume wavo. All right. Saka murume wavo afa. Yeah. Titorine vana. All right. Vatakaita murume afa. Yeah. Ndokubva vadaidza vana vanga vachiita mahomework kune mamwe marooms. Vana vadanwa ndokubva vauya vari 4. Yeah. Vakomana vese. Mukomana mukuru aita form 3. Mukomana mudiki aiteera iyeye aita form 1. Mukomana mudiki aiteera uyu aita grade 5. Yeah. Okay. Kozoita mumwe mudiki aita grade 3. Vakadaro vari 4. Yeah. Ndobva vauya vakomana ava vadanwa, zvikanzi mhoresai vaenzi. Tovata mhoreswa paya. Vakatogara pasi, vakatiombera. Makadini zvikanzi vafundisi ava vaomberei, vakatiombera zvakanaka. Chisimuka imendi. Yeah. Vana ndobva vadzoka kwavanga vari vachiita zvidzidzo zvavo. Yeah. Tasara zvikanzi wana mawaona here ava. Tawaona. Zvikanzi 2 vakuru ava takavaita nababa vari vapenyu. Ava 2 vadiki ava tavaita nababa vatofa. Unopinda mumist kuti mufi ari kuya kuzoita wana kumba. But takatozvitora zvakadaro. Ndobva ndati nhasi hatina chidzidzo panapa. Since maramba chidzidzo ichi, isisu takungonamata toenda. Vakaratidza kakukuunika mbichana semunhu aida zvidzidzo. Ndobva tanamata. Tichipedza kunamata ndobva tabuda, vakatibudisa pagedhi tibva taenda. Takataurana nevakomana. Vakomana, kubva zvinezvi manhero anaya handisi kudya. Ndakutopinda pafasting, kufastira programu iyi. Tichadzoka apa. Amen. Vakomana vakajoina vakati nesuwo vataifamba navo nesuwo hatichadya. Pamuchazodya ndopatichatangirawo. Saka ndakasvika kune mamwe maevangelist vetatakaKemba pamwe chete nawo. Ndikavatini vakomana ndasangana nechallenge yakadai. Challenge yatasangana nayo ndeiyi, kubva ndavabudisira pachena. Vanhu vanozvitora semusere.
kunge kutamba so Alright. ndobva waseka zvikanzi tingarege kudya chikafu chese ichi hatiregi isu isu takutodya imi ndimasangana nechallenge ndikati hazvina mhosva takapinda mupurogiramu yefasting tikaenda kuservice yemanheru fasting tikadzoka tikavata kuseni tamuka tanga kugeza muromo pakutopinda papurogiramu yewitnessing tisina kudya breakfast nevakomana vaya tibva tatera munzvimbo dzataitera pataiita zvidzidzo tichiita pataingo pamabhuku tichipa tichidaro dzakazoti dzakuma3 ndikati vakomana takunokurozera kuya kumba kwamai vaya saka vakomana vakati zvakanaka kubva tangoenda tichisvika paya maybe elder tisati tasvika pakudzokera kwamai vaivai kwamakuenda kunopedzera munamato wenyu apa mama vapa fasting teitatiwo pafasting yes vakataura here mawiro nenguva dzaita mufi kuti vaviga munhu zvii zvavakatanga kuona yes maybe mukangoti kanhoroondo ikako ndipe kanhoroondo ikako vanoti ivo murume akarwara nechirwere cheshuramatongo iyi murume wavo anga ari musoja he was in army saka arwara ndokubva asvika pakutadza kuenda kubasa otadza kuenda kubasa ndokubva wamutora kuenda naye kumusha ndokwazonoshayira afa vari kumusha ivo vanogara mutauni asi vane imba kutauni nekumusha saka afa kumusha vamuviga vachimuviga murume uyu manhere vamuviga iwayo anonzi mbatya dzake dzaigoyiwa mangwana acho avigwa nhasi mbatya dzikugoyiwa mangwana saka mukutaurirana kwakaita vanhu vachiti togowa mbatya mangwana vachinorara iye airara achiti uku kuna mai wake uku kuna vamwene vana tetewo vari padhuze apa mumba mavaivata ndokubva vavaridza kwakuvata vanhu vese vabatwa nehope murume anoya kuhope mbatya dziri kugoyiwa mangwana nezvimwe zvinhu zvese asi iwewe usagamuchiri kugarwa nhaka inini I am there for you ndiripo ndichange ndiripo izvo ari kurota naye akavatawo ndokubva apepuka atarise vanhu vese vakadini vakavata saka adzokera kuvata pakaita kadhilei mbichana kaubatwa nehope pedzakabata hope dzakadzoka futi dzemurume achiti ndiripo usagarwe nhaka so usiku akarota rutatu hope dzimwe chete idzodzo ndokubva hope dzaenda kusvika kunze kwachena ende akaremerwa kuti ataurire mai wake kana hama dzake dzadziripo kana vamwene kana hama dzemurume akaremerwa nazvo kuti ndinozonzi ndiri kuedza kuti kudini kam pakugoyiwa kwezvinhu zvakatanga kugoyiwa vachipedza kugoyiwa zvinhu zvese vanopedzisira nemudzimai pakudiwa sara pavana mudzimai akaramba kugarwa nhaka sezvaanga audzwa that instruction akaitevedzera anzi vamoedza kumugombedzera akaramba vakuru vakati vakanga varipo vanotiwo achiri kuchema muregei petichazovakira guva ndiwo petiopesa purogiramu iyoyo so pakaita mazuva mbichana vamwene varipo mai varipo vamwe vanhu vese vaparara vamwene kwakuenda pamba pavo sekuti pava pari padhuzi kumusha uku kwakutonogara pamba pavo mai vakasara mbichana vachinyaradza mwana wavo ndokubva vaonekawo vakati ndaakudini ndaakuenda saka musi waoneka mai mudzimai uyu ndo pano chitanga unorara mubedroom make
achinorara mubedroom make murume akabva auya zveshuwa physically kuonekwa kuti uyu. So mumba mamuine light resolar. Solar yange iri pamusoro chivheneka mumba. Aisvika nembatya dzaakavigwa akapfeka. Pakusvika switcha light on. Ochinja mbatya oisapo. Otovata pane mudzimai wake. Sezvinongoita vana baba kana vachibva somewhere vachiuya kumba kwavo. The same manner aita saizvozvo. So zvakaitika kwenguva yakati kuti now nguva yakati yafamba mudzimai aramba kugarwa nhaka. Murume achiuya every night mai vakakonsuma ndobva waita pamiri. Mai vane pamiri havana kunyanya kuda kumemezera kuvanhu kuudza vanhu kuti ndizvo zvavairi, but zvaionekwa manje nevanoona. Vanhu vanoona vakati mudzimai wenyuyu akaramba nhaka kuti azovhura ari papi, ari panapa. Yeti takange tati awane murume mumusha muno nekuti achiri mudiki. Saka hazvina kuitika akaramba, but akaonekwa ane pamiri. Now mukoma womurume nemunin'ina womurume nemuzukuru mwana watete vaudzwa nyaya iyi vemusha waungana vakati tinomudzingapo chete tomutandanisa abve pambapa nekuti asvibisa musha wedu. Maiona pakanyaya havasi kuziva kuti chii chiri kuitika. Now vaita izvozvo vakamuka mangwanani vakaenda pamba paya vakasvika vakamhoresana. Muzukuru ndiye anga ari spokesman aitaura direct kuna ambuya vake zvakanyanya. Anoti ambuya zvatiri kuona izvi isadza here iri sendi kudari. Zvikanzi uri kuti kudini muzukuru? Zvikati tiri kuti isadza here iri. Dumbu riri riri kungokura richikura mumazuva ese kurwara here chii? Zvikanzi handirwari muzukuru uye harisi sadza panotori pamiri. Makaramba imimi kugarwa nhaka kuti muzohura muri panapa. So pack yours and go. Rongedza uende. Tatouya kuti urongedze uite sei? Uende. Nevanhu vese munharaunda vakutozviona. Mudzimai akati maita zvakanaka nekuuya. Saka iye zvino izvi ndiri kukumbira kuti mumboende kumba manheru kuma 6 half 6 mouya panapa ndikuratidzei akandipa pamiri. Vakaenda vaine kakugunun'una asi vaine mwoyo wokuti kana tikamuratidzwa toda kumuona munhu asvibisa musha wani wedu. Ndokubva vaenda. Saka vasvika vakanoudza vakuru zvikanzi imi chitokurumidzai before time kuti munhu uya asvike mapi mavapo. Saka vakakurumidza kuma 5 vatouya. Mudzimai akabata huku kuurayira varidzi vomusha vauya pamusha pavo. Vaurayira huku kubika chikafu chake kuvapa vabva varamba. Ndofunga vakafunga kuti avoda kukuwadziwapa ndokubva varamba chikafu. Saka varamba chikafu uye anopakura chikafu odya nevana vake 2 vakasiyiwa nemurume ari mupenyu. Pakutodya chikafu chavo tandarei zvishoma dzachaya 7 mudzimai anoti uyai kuno kubva abuda navo panze. Pamba pane kabathroom nekatoilet mekugezera netoilet yekushandisa. So zvazviri ichi chakavakwa kamudhuri apa chikabudhuri apa. Pakati pacho pane nzira ndo pakapinda navanhu nzira iyi vachienda kumarinda kunoviga murume uyu. So in the same way ndo paidzoka napo. Kabathroom kakasina roof ndokubva vanzi chipindai mubathroom muhwandire muchamuona munhu achauya nepanapo. Why? Because ndiyo nzira yake paanouya napo. Vakamira muye
vakagadzirira kuti taumurwisa. Yeah. Ndo pavakaona dza 7:30 to 8 something. Vachiona hama yavo achiuya. Exactly nehembe dzaakavigwa akapfeka. Uyu wabva apfuura kwakuti unopinda mumba make. Kunyatsonzwa dhori chiti chwe kurira. Kwakuti unopinda kubedroom. Kwaubatidza light. Mudzimai anga akubedroom udara. Batidza light. Chinguva kwauzima light. Kwakutonyarara varimo. Ava vakafriza vari mubathroom kuti vabude havachakwanisi. Kuti vataure kana kukosora vakakoniwa. Uramba varimo kusvika kunze kwaedza. Varipo. Kwakunoedza dzakuma 2:04. Murume aiuya futi neipapa the same achidzokera kumarinda. Saka vakamuona achidzokera. Akapfuura neipapo zvikawawedzera kutya kukuru. Vachiona kuti hama yavo iri kudzoka. Ava vakatambudzika. Vatambura saizvozvo. Kuchichena mudzimai abuda akutsvaira pachivanze chake kubudisa mapureti ake kuti asuke. Ndokubva vaya vabuda muchibathroom meme. Pakuya kuzwa kuti marara sei. Zvikanzi muchiri pano. Saka maona ere chikomba chakandipe pamiri pandira papo. Vakanyarara tadza kudaira. Zvikanzi machiona ere chikomba. Muzukuru akati ambuya taona. Maona ani? Ambuya taona. Saka takuenda. Pakuchenda kwaunounganidza dare remusha. Taona kudari. Obva varondedzera zvese. Idare remusha. Vana tete, vazukuru vamwe, vana baba, vana vese vaungana zvikezi ndo zvataona izvi. Vanhu vakati, ichi chisionekwi ichi. Ngatifambe. Pauchitanga utsvaga n'anga. N'anga ikati, hama yenyu ndiyo iri kudzoka zveshuwa. Saka zvairi kudzoka panoda kugadzirwa kuti asadzoke. Pati ava mai vationi pamiri kava. Pemufi. Zvikazi asi panoda kugadzirwa kuti vasadini? Asadzoke. Yakadanwa ikauya ikaita zvayakaita. Ichiti tagadzira. Haachadini? Haachauya. The next night akauya. Asi n'anga dzauya. Asi n'anga yagadzira. Vakavheta kuti vanzi kuti ari kuuya ere. Vakanzwa kuti auya ari kuuya. Vakati ivo pamba apa ndo panoda kunogadzirwa. Vakatorana vakanogadzira futi pamba apa. Asi haana kumira kuuya akaramba achiuya. Vakaenda kune dzimwe n'anga dzavakaenda. Dzikati munoti bhadhara. Vaida mombe dzinoverengwa kuti dzingani nemari. Dzikauya dzikagadzira zvadzakagadzira. Vakabikisa doro varipo. Rikaibva varipo. Rikaitwa zvarakaitwa vachipira zvavaipira. Nekuita kwavo kwese. Asi mufi akaramba achiuya. So like pari kugadzirwa musha. Mhuri yaona kuti mai vakazvitakura. Mwana uyu ari kuberekwa here. Mai ava vakazobereka here mwana uyu. Why list vanhu vari kutraya kugadzira musha? Vari busy kugadzira musha nguva dzinenge dzichifamba. Chokwadi. Mwana akasunungukwa, mwana mukomana kuchipatara. Vakatorwara vasema madzimai, vakaendwa navo kuchipatara, vakanosununguka. Saka vasununguka vakatodzoka nemwana kacheche kumba. Vakatorera mwana, asi baba havana kumira kuuya, vakaramba vachiuya. Every day. Vakatorera mwana wavo kusvika arumurwa. Vakakontinya. But chivanhu chiri kuramba chiramba chichiitwa. Kuti mufi asadzoke. Okay. Vari mazuva achifamba, mai vakaita pamwe pamiri. Pechitu.
baba vafa. Vakadana mapostori marabhauma. Yeah, marabhauma. Marabhauma. All right. Vakauya vakadzingirira hecho vachizama kuchibata, vakadini, vakaita, vakacherera mabhodhoro avo emvura dzavo nemitoro yavo, matombo avo vakaita sei, vakaseta mumusha umu. Asi mufi haana kumira kuuya, akaramba achiuya. Vese ava vaiuya vachibhadharwa. Vaibhadharwa. Yeah. Pane vanhu vaiuya, pane here vakamboita encounter nemufi? Hakuna. Mufi aivinga mhuri yake chete. Aiva kumhuri yake chete. Okay. Ende mufi aisapinda kukicheni, aisagara pamasofa. Aingopinda mumba ofona pakati pemasofa straight kubedroom kwake. That was the event. So mukufamba kwamazuva ava vanyaradzana vari kumusha kwavo, vakadzoka kuEben kutown. Vadzoka kutown, mufi akaramba achiuya. Ndokubva mufi auya kuhope saizvozvo, ungati achitaura nawo, anovamutsa kwakutomuka kugara pamubhedhe so, baba apa, mai apa, kwakukurukura. Enda kubasa, unoona mukuru wekubasa kwedu Ningi, uwane mari, nekuti imba yakanga yasara isina kupedzwa yekutown, isina kupera. Yakapera mamwe marooms kunge 3-4. But kumukweso kwakusina kudi kuitwa. Zvikanzi enda unopuwe mari upedzise imba iyi. Kune mari yangu yekubasa isati yabuda. Saka paakaenda kubasa akatosvika akafiriswa mafomu. Mari ikabuda, vakachipedzisa imba yavo. Baba vachiramba vachidini, vachiuya. Saka isu patakazoenda, murupanzwa kapo. Patakazoenda tine mission to the cities inoitwa nemaAdventist. Tasvika kuye ndo patakatenderera pamakasangana navo. Saka apa patava kuenda at least taane nhoroondo yatanga tichida. Patata kuenda pamatisira pandakubatai ndepekuti maienda kunodzidza zvidzidzo namai ava. Pamakataura chipfungwa kana kuti chidzidzo chekuti vakafa havana chavanoziva, ndo pakava nekupesana kwenyu namai ava. Vakati shungu dzekudzidza bhaibheri ndinadzo, but kana pane zvinhu zvatisingawirirani ndeizvi. Bva vakuratidzai vana vavo 4. 2 vavakaita nemufi achiri mupenyu, ne2 vavakaita nemufi muchakapu. Mukabuditsa pfungwa zvakare yekuti makabva mati hatisi kuita chimwe chidzidzo uye hatisi kudya kusvikira taona ruoko rwaMwari. Saka pamatisira paishu yekuti manga makuenda kunovharira munamato wamamuchiita wekufasta. Pamama kuenda zvakaitika. Patakaenda takasvika vakatigamuchira nemufaro. Mauya nechidzidzo chipi nhasi? Ndikati nhasi hatina chidzidzo, tauya kuzongonamata. Mufaro wanga uripo, but savanhu vaida zvekudzidza vairatidza kuti vari demandful kuda zvekudzidza. Tikati nhasi hatina nguva yekuchidzidza, tiuya kuzonamata. Now ndo pandakavabvunza, amai, murume wenyu muchiri kumuda here? Vakati handigoni kumuramba because hapana kwandinoenda kwaasikasviki. Whenever ndikaenda kupi anongouya. Ende handichina simba rekumupa decision yekuti izvi ngatidari izvi ngatiti. Iye ndiye anotaura as a dominee, achiita seanodominata. Izvi tiri kudari apa chidai pakutoita izvozvo. Saka handina simba nekuti handina pfungwa dzendinobudisa kuti daitaita izvi. Iye ndiye anotaura chete. Okay, ini ndinoda kuziva kuti murume wenyu muchiri kumuda here?
ndowaiva mubvunzo ndowaiva mubvunzo wangu. Vanoti kana paine kaitiro kamungaita kekuti asauya ndingafara kwazvo. Zvakanaka. Mazwi enyu ndo patakutangira. Imi muri kumanikidzwa imimi. But kuyanana nemushakabvu achisi chiro chenyu. Saka iko zvinezvi takunamata. Ndobva tatanga nemukomana mudiki achibva anamata. A powerful prayer. Mukomana aitera achibva anamata, handitauri pamusoro pazvo. Vakomana vakanamata. Ndokubva ini ndazovharira nemunamato. Ndichipedza kunamata tikati takuenda. Matopedza here tikati takuenda. Toonana mangwana. Pamainamata nawo vana vavo vanga vasipo. Vana vavo vanga vasipo. Taitamata namai chete. Okay. Tapedza ndobva vatibudisa gedhi tibva tatoenda. Saka chinhu chikuru chamainamatira apa chaiva chekuti kudii, nokuti like tine umbowo hwevana vemufi. Number 2 tine mufi wacho. Saka imimi prayer point yenyu yaiva ipi? Tainamatira kusunungurwa kwaamai avo. How? Mwari ndiye anoziva kuti achasunungura nenzira in which manner. Because already papa tona vana 2. Okay. Mwa wacho ari grade 5. Mari grade 3. So munamato wenyu chekutanga ndekuti relationship yemupenyu nemufi ngaiparare. Ibreak. Okay. Ndo papa kananga munamato wedu. Alright. Kuti mufi asawana nzvimbo mumba munomu. Fambe nesu. Ndokubva tabuda kwakuenda tapedza munamato. Takaenda ndikati zvinezvi takuchinodya kuti tiende kuservice. Mukomana pakati pedu ndokubva ati tadii tazongodya tabva kuservice yemandero. Ndikati it's okay. Totoita izvozvo. Taisaitisana nharo. Ndokubva taita saizvozvo takaenda kuservice yemanheru, tadzoka pauchipiwa chikafu ndokudya pautondovata. Takavata. Mai ava vakapinda mubedroom mavo semazuva ese nenguva dzavo. Vaipinda nguvai? Vaipinda around kuma 7. Setime dzaiuya murume wavo. 7 o'clock dzakachaya murume haana kuuya. 8 haana kuuya. 9 haana kuuya. Kuma 10 vatanga kuhazika chaizvo. Saka murume haana kudini? Haana kuuya nhasi. Zvii zvaitika? 11, 12. So much worried manje. 1 na 2 ndokubva wabata foni. Wakafona. Zvikanzi mufundisi. Kufonera imimi? Kufonera inini. Mufundisi. Svikai kuno. 2 dzeusiku. Na 2. Ndikati amai ndakapepuka kuhope ndichinzwa foni iri kurira. Yakandimutsa. Saka ndakahesitata kuidaira. Because tiri ikoko ndakange ndambofirwa nehama, family member. Ndikadzoka kuzoviga chibva ndadzokera kubasa. Saka tiri ikoko pazoita izvi foni yarira ndakafunga kuti paita rimwe problem. Pandakazoti gandisimudze foni yangu, pika foni yangu ndodaira foni iyayi ndikanzwa ndimai vaya vari kudini? Vari kutaura. Vanoti mufundisi svikai kuno. Ndikati mai usiku. Toya kuseni kwachena. Zvikanzi kuseni kuchingwa chena. Svikai kuno. Ndikati kumba kuya kwaita hondo nemufi. Ndo zvandakafunga. Ndo zvakaya mufunga dzangu kuti kumba kuya kwaita hondo nemushakabvu. Munatadza kurara. No. Regai tione zvine zvakamira sei. Tinonoona kuseni. Tabva tarara. Kuseni ndichimuka. Hatina kumhanya kuenda ikoko. Takatogeza, tikapuwa breakfast tikadya, pakuchiendaku. 7:30 tamunzira. Something to 9 tasvika. Vakati tambira nemufaro wendisina kumboona.
zvandisira kumbonzwisisa kuti chii chavari kufarira. Pindai mumba. Ini ndaifunga kuti tiri kusvika nepo tichingopfuura. But ivo vakatigamuchira kuti munofanira kugara pasi. Tagara paya. Tamumba. Now tiri mumba. Vanochitanga kutaura manje. Vafundisi makasiye chii panapa. Isu hatina chatakasiya takangonamata. Makangonamata chete. Munamato wamakasiya ndeupi. Vaijaira minamato inoiswa mukontena. Ndo zvandakazodiscover. Alright. Munamato wedombo, wemvura, wemucheka, kana wezvimwe zvinhu, kana wesvimbo. Ndikati hatina kusiya munamato unobatika, but takataura naMwari direct. Zvakawandetsa. Saka muri kuti kutaura kwamakaita kuya takapfugama apa ndo zvatadzisa kuti murume wanga arege kuuya. So for the first time kurega kuuya vabva kunoviga murume. Yes. Aiuya mataura kuti kekutanga akatanga kuya kuhopi. Yes. Akavapa instruction. Yes. Pazvinhu zvese nhaka usagarwe noti ndichamira newe. Ndinewe ndiripo. And then takumuona vanhu vapararira. Akupota achiuya. Yes. Kusvika kwenyu matudza pfungwa yekuti n'anga nemaprofita zvakatsvakwa kuti vagadzirise musha. Yes. But hapana kana chimwe chiti. Hapana chakachinja. Chakafamba. Mufi airamba achiuya. Yes. Asi kusvika kwenyu panzvimbo iyi. Chamakaita number 1 muri kubuda pachena. Nokuti platform inoyera. Yes. Zvinhu zvaMwari. Amen. Hatifaniri kugadzira nyaya. Panapa haisi content creation yekucreata content kufadza vanhu. Sure. Panapa toda kuratidza vanhu kuti kuna Mwari. Amen. Hapana mvura yamakavasira. Hatina kuwapa mvura. Hapana matombo amakavasira. Hapana chatakawapa. Chakamisa mufi kuti arege kuuya. Yes. Inyaya yemunamato. NdiMwari akadaira munamato. Vachikondi. Zvamunazvo zvekutaura so far. Ndichitarira pfungwa iyi ndinoona kuti tikaenda pana John 8:32 Jesu anoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Amen. Muri kuona kuti zviri kuratidza kuti mai avanga vakasungwa kwenguva. Sure. Kusvika vato accepta kuti life yavo ndo zvatopo. Yes. N'anga dzauya dzatadza kumisa. Vanhu vakasiyana nezvitendero zvavo vauya vatadza kumisa. Zvinondiendesa papfungwa yaJesu kuti nyatsono chaita kuti vanhu avatadze kumisa chii. Jesu anotaura rikatende pana Matthew 12 verse 25. Zvino Jesu achiza kufunga kwavo akati kwavari, ushe humwe nehumwe hunozvipesanisa hunoparadzwa, neguta kana imba inozvipesanisa haingamiri. Naizvozvo Satani kana achibudisa Satani unozvipesanisa. Sure. Ushe hwake huchamira seiko? Andinobvunzwa. Jesu ari kuti Satani hagoni kubudisa Satani. Sure. Zvazvakutoreva ndezvekuti chaita kuti murume uyu aramba achiuya. Satani akatoona kuti handigoni kumiswa nevamwe vangu. Satani hagoni kubudisa Satani. Jesu ari kuzviramba panapa. Kureva kuti munamato uyu pawakanamatwa kureva kuti Jehovha akadaira akati apa ndiri kutaurwa nenapa. Amen. Akabva uya akabva misa program. Yes. Kureva kuti nemamazwi zviri kutipa picture yakazara yekuti Muparidzi 9 verse 5 na6 mufundisi inoti nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Yes. Asi vakafa havana chavanoziva. Kunyange nomubayiro havachina nekuti havacharangarirwa. Amen. Now mukacherechedza panapa tiri kuona kuti shuwa aiuya havasi baba. Yes. Nekuti Bhaibheri kuti vakafa havana chavanodini. Chavanoziva. Nekuti dai anga ari murume waamai ava akaenda kunorora akabvisa pfuma, ndiani aive nepawa rekumisa kuenda kumukadzi wake? Hapana. Mwari anoti vaviri ava kana vabatanidzwa hakuna ane simba rekuvaparadzanisa. Yanyama imwe. Saka ndo zvinoreva kuti anga asiri murume wamai vapi? Ava. Imwe force yakanga ichiuya behind the scenes. Nekuti mukaenda, rega titore muenzaniso, rega tiende pana Vakorinde vechipiri chapter 11. Vakorinde vechipiri chapter 11. Paul anotsanangura mashoko makuru verse ya 14. Paul anoti naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyange naSataniwo
unozvishandura achizvita semutumwe chedza. Hanzi Satani une simba rekuzvishandura kubva mune chimwe chimiro achipinda mune chimwe chimiro. Amen. Saka zvakureva kana Bhaibheri chiti akafa haana chaanoziva. That means chaiuya in the form of murume uyu. Zvakureva kuti devil ndiye muridzi wenyaya. Sure. Nekuti remember mukaenda pana Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Elder, mukacherechedza Genesis chapter 3 inotaura mashoko akasimba. Anova ndo ane hondo yese yakarwiwa apa. Sure. Titendere kuverenga chapter 2. Then mboerenga pa chapter 2 mfundisi. Chapter 2. Muri pakati pekuverenga Elder Chikondi. Exactly. Ongororo yandaita. Yes. Ndiye kuti pamatisira Yes. sofa. Yes. Patiri kusangana namai ava. Exactly. Tiri kusangana namai ava vane mwana Exactly. wechi 3. Wechi 3 Alright. ndiye wavakaita nemufi. Nemufi. Yes. Alright. Afa. Yeah. Ndiye first born yavamitiswa nemufi. Murume afa. Murume afa. Alright. Yes. Ende mwana uyu panguva iyi agrade Yeah. 5. Yes. Ndo pamuri kusangana nawo. Yes. Isusu patiri kuongorora vachikonde tinoona kuti usually mwana anoenda kuchikoro ane 7 years. Ndizvozvo. Grade 1. Ndizvozvo. Tisingaverenge Ndizvozvo. ECDA, ECDB 7 years. Kurati paane makora. 6-7 years. Yes. Somewhere there. Yes. Saka tiri kuti 7 years Yeah. kusvika grade 5 Yeah. tiri kutaura nemunhu ane 11 years. Yeah. Yeah. Muri pabata. Yeah. 11 years. 11 years. Saka tiri kudhila ne10 to 11 years. Yes. Munhu afa Achidzoka. achidzoka. Tiri kutaura zve 11 years. 11 years. Munhu achiuya daily Yes. Yes. kuzorara Nemhuri nemhuri yake. yake. Ende hama dzobata kuti Yeah. zveshuwa pataimbopomera Eh. murora tichiti aita chipfambi Yeah. tazvibatirawo tega. Exactly. Ameno muriona mafambiro Ayo, atiri iri kuita. kubatika. Ndizvozvo. Iri kubatika. Saka isusu zvatoda kuita ka Yeah. number 1 Yeah. Elder vari kuti Yeah. vanamati Yeah. mufi Yeah. haachauya Achauya zvaamira. amira kuuya. Ndoda kuti mupedzise nevhesi Yeah. iwo concluda nyaya yavo wotipa Yeah. vhesi Yeah. todaenda mupati 2 Ora ndizvozvo. nokuti kunyange mufi Yeah. asina kuuya Yes. asi still Yes. tine vana vemufi Tine evidence. tine Yes. evidence. Ende imwe Yes. undeniable evidence mfundisi ndeyekuti musha wese wakazopiwa information ne3 ava vakaenda vakazvionera. Saka haisi nyaya iri kugadzirwa iyi. Musha wese uri kuiziva nyaya iyi. Patori Asi nemaproducts. mukadzi chete akaona. Pane maproducts. Baba mukuru, baba munini, muzukuru vakaona. Yes. Vana imwe evidence inobatika. Saka itori issue iri very serious. shandisai vhesi rama muchida kuverenga una Genesis. Mfundisi, pane pfungwa inenge kutsimbidzira. It's okay. Pandamboerenga pana Paridzi 9:5 ikati akafa hana chaanoziva. Da kukupai pfungwa yakaitika pane imwe one of my friends elder. But zvinotinetsa kuti kana vhesi richiti vakafa Havana chavanoziva. havana chavanoziva and then tovhurirwa hombe Yeah. dzakadai dzekuti tinoona mabasa Yeah. ari kuitwa nemufi. Nemufi. Mufi tiri kutomuona ende chiri kurwadza ka hasi kuchinja hembe. Ndizvozvo. Arikuya kuti muone evidence yekuti ndini. Hembe dzatakamuviga nadzo. Yeah. Saka muri kuti kudiwa Chikondi. Ndanchiti inini munoona handinotsimbidzira pfungwa yekuti bhaibheri rinoti akafa hana chaanoziva muparidzi 9:5 yataverenga. Yes. One friend of mine, an elder, mukadzi wake anga aine dambudziko andizvo. Yes. Ndobva astroke paakanotaswa chipatara bvanza aita stroke yemubrenu. Now wana chiremba vanoti pane blood clot inoda kubviswa. So vari muprocess yekuita operation. Hanzi vakabva vadzima imwe memory, imwe pfungwa yakabva yadzimika zvokutoti munochengetwa information. Ndakabva ndati David kana achiita fearfully and wonderfully made chokwadi. Ndobva zvanzi tine urombo baba patanga tichiita operation pane imwe memory yadzima zvokuti zvakaitika gore rakati vakabva kutodzwa negore zvichidzokera kumashure. Izvozvo izvozvo ndo zvavachiri kuziva. Asi kubva gore irora vaitwa operation. Kubva gore iri. Kuuya kunokuku. Andi munoona zvese havachaziva. Kana kubata chaiko havachabata. Zvanga zvirimo zvadhilitika kubva gore iroro. Ende ini ndakavaona personally kudai. After izvozvo zvaitika.
maitaura nyaya dzekumashure dzimwe dzese dzepapa even vana vakaroorwa pakati apa vanga vasaziva kuti mwana akaroorwa asi vaitowapo vakatotora zvamai so ndakaona evidence yakasimba kuti kana bhaibheri ichiti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva ipapo apa ichokwadi yes saka pfungwa yana ndichida kuya pairi mufundisi ndoda kungocreata ground since nyaya ichazoenda kupati futi da kungotaura muchidimbu panapa Genesis 2 verse 16 na 17 da kungonongedzera pane controversy yes verse 16 inoti Jehovha Mwari akarayira munhu achiti ungadya kumiti yose yemunda asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya nekuti nemusi waunodya uchafa zviro kwazvo munzwa mashoko aMwari Mwari vaiziva zvaizoitika kumashure havana vari kutaura kuti Adhamu nemusi waunodya uchafa kwete kungofa chete vaigona ngoti uchafa ugumira ipapo uchafa zviro kwazvo vakabva vatsimbidzira kuti kufa uko hakusi kwekunyepa now Mwari vaionei chapter 3 zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari ikati kumukadzi nai ndizvo iri kuti Mwari wakatiregai kudya miti yose yemunda mukadzi akati kunyoka tingadyedi michero yemuti pamunda asi kana iri michero yemuti uri pakati pemunda Mwari akatiregai kudya nakuubata kuti murege kufa nyoka ikati kumukadzi hamungafi zviro kwazvo hana Mwari muchafa zviro kwazvo nyoka ikati hamungafi zviro kwazvo that's paleiwa ground recontroversy manje rakasimba nawo Mwari ari kuti uchafa zviro kwazvo nyoka iri kuti haungafi zviro kwazvo semataura nda Bible kuna Revelation 12 verse ya 9 kuti nyoka chakataura chiri munyoka ndiani Satan kuna Satan akaopoza Mwari zvazvakureva ndezvekuti action dzese dzatinoona pane vanhu vakafa vachiita kunge vapenyu akati munhu haanyatsofa ndiye ada kuprova point yake ani muri kubabata ndikati inini mufundisi munhu akaenda kuUK hatigoni kuti afa kunyange tisamuona achinja kwekugara munhu akaenda kuAustralia hatigoni kuti afa nekuti hatichamuona achinja kwekugara zvino munhu akanzi afa aenda kudenga afa here kwete achinja kwekugara that means point inoda kubudiswa nevanhu apa ndeyekuti munhu haana kunyatsofa that means whenever vafundisi vaviri vakamira vachiparidza panhamo ndakaona ndakatenda mafinara wakawanda vafundisi vachiparidza chokwadi mfundisi akaparidza unoona kuona kuti uyu ari kutsigira point iyo uyu ari kutsigira point iyo saka vaya anogona kuti no munhu haana nyatsofa aenda somewhere ari kutsigira noti haana kunyatsofa ari kuti uyu munhu afa asisina chaanoziva until zuva rekumutswa ari kutsigira pfungwa yekuti muchafa zviro kwazvo thank you so much vadiwa vateereri muri kuzvinzwira I think Elder Chikonde mabuditsa point yakakosha point buditsa kuna Genesis chapter 2 kubva paverse number 16 iri kuti nezuva ramuchadya muchafa munofa chiri kutsvakwa its obedience even chitema chisati chapinda ende maisa emphasis iri kuti muchafa zviro kwazvo ndimwari ari kudaro and then chapter 3 yakubuditsa mumwe ari kuclaima kuti ndimwari ari kuti no Mwari anoziva kuti nemusa muchadya muchero uyu muchafanana naMwari meso enyu achasvinudza hamungafi zviro kwazvo saka pfungwa yandafarira elder ndeyekuti panosimuka muparidzi wese muparidzi asimuka angave wokusavadha angavewo kune imwe chechi ipi ine muparidzi ari kusimuka achitaura chimiro chevanhu vakafa it's either ari kutsimbidzira papfungwa yekuti Mwari akati muchafa zviro kwazvo kana kuti muvengi waMwari anonzi Satani akati munhu akafa ane chaanoziva elder toda kudzoka kupati 2 nokuti uyu tamusiya haachauya kupati 2 toda kubata evidence yevana vachiripo kuti kunyange uyu asauye kovana haufa but tipeiwo mashoko enyu ekupedzisira pachidzidzo chinochi zviri pachena imwe nguva ndakatonzwa mumwe fata weRoma tiri panhamo last year but one it should be 2024 achiti iye hamheno vachiri kudzosa mufi murunzwa here vanoti taviga vanoti tira kudzosa mufi pfungwa iyi iri kufukidzwa nevhesi kuti kana munhu afa haachina mugowe ndipati vairoma powerful anoti iye
kana muine pfungwa yekuti achadzoka Yeah. why muchizogwa mbasha dzake kusvikati pamudzimai nepamudzimai imi muchiti kana adzoka Yeah. otangira papi Yeah. Imagwa zvinhu imagwa zvinhu zvake zvese zvake. Yeah. you know ndakawana point yakasimba Yeah. kubva pafekti iyoyo. Amen. Kana munhu akabva kune nyika ino achienda kune imwe nyika Yeah. sekutaura kwaita iro zikoni Eh. mungagowa here zvinhu zvake Zviti. Bvose achadzoka. hamugowi Yeah. because you are very sure kuti munhu uyu mupenyu achadini Achadzoka. achadzoka but uyu Yeah. after burial Yeah. hama dzichagara pasi Yeah. dzogowa zvinhu zvani Ndizvo. uyu atora ichi watora ichi uraiti hapasisina. Amen. So that factor Yeah. inotiunzira pachena kuti hakuna munhu asikazivi kuti kana munhu afa chii chinoitika. Amen. Kungoti badzi pane deception yaSatani inofukidza pfungwa dzevanhu kana vadesperate Yeah. vafirwa vofunga kuti tinofanira kuita the best kumufi hazvisizvo. Amen. thank you elder Tinotenda. So regai tipinde musegment inotevera. Alright. toda kutenda vadiwa vateereri inoti mashoko amatauro ekupedzisira anotyisa vachikoro Yes. ekuti Yes. anzi nyika inoziva Yeah. but panika deception. Yeah, exactly. Inoti mwari anotaura nezvinhu zvinooneka Exactly. kunyange bhaibheri risipo Ndizvozvo. hanzi kutogovewa kwenhumbi Yeah. imi muri kutobvuma zviri mubhaibheri Yeah. zvinoti nenzvimbo yake haichamusiya Aichamusiya Yes. zvatopera. saka kana muchigova nhumbi muri kubvuma kuti haachadzoka. Amen. toda kusangana papati 2 vadiwa vateereri sofa patangosvika ipati 1 yekuona kusadzoka kwemufi Yes. mushure mekunge number 1 ndo zvinotaurwa nebhaibheri Yeah. kuti zverudzi urwu Yeah. zvinoda kuzvinyima Yes. zvekudya Amen. nekunamata kwakawanda. Amen. muri kuona tine varume panapa vachiri kutenda mukunamata kuti kana pane vanhu vari kusangana nezvavari kusangana nazvo ndinokumbira kuti tigare pasi Amen. tite like tite share channel yedu program yedu vazhinji vaponeswe Amen. vazive tisubscribe paprogramu yedu so that patinokanda chimwe chirongwa ndio unotanga kuchiona. Ngatisangane papati 2 panguva ino ngatisvikei panguva yekunamata. Baba vanoera, baba vatsvene, baba vamuponesi wedu Jesu Kristu, Amen. tinoda kukutendai tiri muhondo yenyu naSatani. Amen. Mataura nesu kuburikidza neshoko renyu. You shall know the truth Amen. and the truth shall set you free. Amen. Vanhu venyu takasungwa munhema newakaipa. Amen. Kune vanhu vari kutolareta kurota vakafa vachiuya kuhope. Kune vanhu vari kusangana nevadikanwi vavo vachitopiwa meseji sekunzwa kwataita endai munokolekta mari. Kukumbirisawo baba vari kudenga patiri kudzoka papati 2 tisunungurewo muzita raJesu. Amen. Tinonamata. Amen. Amen. God bless you. Ngatisangane papati 2. Amen.